Basura. Zumba. Queremos. Tu vamos charlar no lado. Zimbabwean. Lamile. Ada. Nyama changa. Anambuya. Ci vorrebbe avere Mambo ya mambo kwa. Hapo pasora na pasora. Ana pasora. Cheti zeze dzikundo pasora na wasimo. Ngani munomboli keiko. Oh, ahora dipende isso. Mamsori chana mimi. Tisika wino. Yokuda pataka boya panzu pamazuwa akapera tiri kutanga kupazanira patakaita kuya makambotipe bhute ramakatipa matipe bhute riya takura saka hapa undoti manikidza mukati amuzombotsvake kwemunoona saka akomana anga ari kuno ana madondo vakasara vachimbotenderera tenderera kabva azombosangana nepaakaona pamaponde saka ndo nzvimbo yatawe kuti timushume kuti pane patakaona mamaponde amaponde pamiri perwizi pamiri perwizi alright mimi vanhu vatsando zvinenge pavia pamushopinira zvinenge pavia Jadi kita miri pamugodi pa ulipaya. Ndipo na makonde kabisa na manyira hapo. Kana madri. Ino. Kumusori chikomo. Kuseri kwechikomo kumugodi kuyo paparadzai makonde. Hatidari kumufa. Tinodarika. Indari yemuhono dzika kawo. Ngokuti ndipo kwacho pamubva pacho pa. Ndikuzasi padhuze nenyamutata opposite nenyamutata paya pamhiri apo road painge pamuta pambuya chini pakufunda ndipo ipapo andipanyandika kuti keikaitsitude ndiko ikoko ndopamakaona ikoko ndopatakazoona makapedzerana ere nasabuwa kwasabhuku tabvako nhasi takapedzerana naye saka tanga tinoti asvike nesusu kuno kubva taiwa enda henya pana chakadini chakashata
Vamwe mu area ya apostle. Aiwa tipindi. Apostle ari kure. Vari kure. Zasi. Vari kuzasi kure tiri kumusoro. Pai chimwe chiro chiri pai patiri nemapostle. Pane faith apostle, kuti apostle. Yes. Pane inochengete sungwi. Inochengete apostle. Namatika. Iripo somewhere there. Anditi. Andiko. Asika pane mutata pamba. Mimi kumusoro chero. Pane mutata pamba paro nyamutata. Padzasi pacho. Ngekumberi kudayo. Ngetakwende kurwisi kuna chimpunga. Ngatakwende pana chimpunga. Kumunda kwana mandoko. Saka tati tinodarike movha. Tinodarika njani? Unodzika uya. Kuende pamunda mamasango. Masango akumberi tiri kuno. Endo kainga nemunda wamasango ipopa. Inyika yedu yemaponde bebe wakumbiri kuti ndidukisa aenzi anga zvemanyika pakumpa. Kuzviziya zvawo. Pakanaka. Membership yenyu yakamira sei? Uwandu hwenyu hwanhu henyu hwakadini? Ndenda hwenyu ana madundu. Mari. Tiri pakereke. Pakereke pedu apo. Pakereke yenye. Tawanda takusvika zvekuma 100 and something. You are over 100? Membership? All right. Saka ipo kumati mapagadzira here kuti pave nematoilets what? Hatisati tati tapagadzira ba. Amweni mapagadzira ba. Ino munosabata posei? Patiri kusabatira pekare paya ndo patakagadzira asi pava padiki manje. Vavadiki. Mawanda? Tawanda. Basa riri kubatwa. Basa riri kubatwa. Kana mwawanda basa rawandi kutoka zvakanaka. Wanda kwavanhu. Kuti unochidzaa kutopera vanhu. Kana wanditodza kuchema kutifasira. Unoziya rimwe. Kama wanditodza akachema kuchechi kwachipasura. Iwe naone nakava asvika akati iwe wanditodza anhu aripi una chechi yachinaro. Imimi handima yati musaroora here. Nani anobvepi? Ndihedimeni wacho iyoyo wakachekwa ari pakuchema. Vakatore nguva yemakore muri musaroora. Nani hakuna. Nasi mwari kuti mimi hatisaidaro. Waona manje. Wow. Register yavo yemastawa. Zvemimi handiti munochengetedza Sabata. Muri pamutemo waMwari. Vari pasonga kuchengete zuva rimwe. Mambo Constantine. Vana paBhaibheri ndingataure zvakawanda. All right, ngatiti. Asi imimi muri murume mukadzi umwe. Hamunyepi? Tikazobata tauzi kuti musikana wavo kana kuti mukadzi wavo zvidai nemurume uyu. Tozodini manje? Tozodini ipopa? Ava ndio madzimai enyika. Ava varume basi. Ava ndio mudzimai umwe. Uyu ndiye mudzimai patakatengeke pakaoneka paine ground. Akaoneka pinzvimbo yacho. Panozi pamusha pani? Ndipo paponde. Paradzai maponde. Paradzai. Paradzai wakufo. Uri mudzimai wacho? Unondiziva? Zvakanyanyisa chanomwe. Zvakanaka izvo tatenda ruzhinji rwuno awa vane
vanovaziva muvanovaziva uno zvitiri kuita pano zvitoro zvitiri kuita pano nezvezve matauro zvezvaro zvitora zvisaro zvizwa tasara manje zvasare kwemuri chitumisai tiona Rinozizwa vachanasi ngati zvasara zvasarire kwemuriyo handiti mwatingati kurukure rimwe kanditaurire kuti vanzvimbo itsva zvakaidaipaipaya pamama makati pabaya tawanda hapachaiti banditi ndikati ndinomuka takaonawo panzvimbo pamaponde oraiti pamaponde mapaona saka hamakapaona mukati tobvapo nhasi ndokunokwataitawo apo naapo saka ini ndakuzvidaya zvangu ndati ini ndazanakuzvidai zvasarire kwemuri ini pane chimweni kuti mutaura saka changa tichamboti ona nepanze aichambobuda panze tirodzoka alright tomboti alright tatinda ngezvamaita tatinda wange maitira waita kandi pane chambosara chisei kana musikaita tizi chikutora kunzi ndikutaurire ichasara saka takatitaurire changa anenge chanonamata anenge semunamata tinamatai tinomboemba tinomboemba monamata tungamira baba tungamira Yesu wona tungamira baba tungamira Yesu baba no komborera baba komborera Yesu wona komborera baba komborera Yesu amutene tinunure baba tinunure Yesu baba tinunure baba tinunure Yesu amutene komborera baba komborera Yesu Maria komborera baba komborera Yesu haleluya musitadeni baba mwana kumwenera ushene tinokutenda mwari mangwana naningwakanaka yamatipa tinouya pamberi poso Jehovha mwari tichizvinyenepsesere tichiziva kuti mwari ndiwe paupenyu tinonamatira mwari kudenga nyika yamambo maranginairo pafadzwe ngaikombowe nezita rajesu kristu chivaiva nawo maudzire mazuva nemakore epanyika uvatungamire pamao peuchenjeri simba remukutendekariga kuti mwari ndikuwasiya mazuva ese upenyu wavo musita nemuroko rajesu kristu haleluya mongoite masabata enyuko anodawo isusu ngazotisiya nongotitaura kuti mambo apa pane zvinodiwa kuti musvike kuti svitsawo papa toonapa inondotumairawo vhangeridenga pana ngosarai
asi matoilets, please. Matoilets kasikari matoilets aiti. Saka mvurima kari padundu pasina toilet. Tezi tinomundani munodi kuraswe zviro. Pamusoro chambani. Arikuti tikumbira utsamba. Anoyungire tsamba. Oh. However, kumbogarai musekitari ari pano akunyorere tsamba yake nezvitinhu. Takatoita kare asi ngekuti inenge yatonzveya kadiki pasina pane kilomita hapana pepa mainge panekopa hapana ndingati anyorere tsamba. And then only I can go and get out of and we do something. I'm going to go to our running stage. We should get it. So,